Trambopinda munyaya yemubedroom. Vamwe vanotadza mukadzi wani panyaya yepabonda. Icho kwadi. Imi tu munowakwanisa ndo chikonzero chikuru ndakaroora vaviri. Nokuti simba ndinaro. Welcome to Lakerma Consultants, where your financial success is our priority. Are you a foreign national in South Africa or abroad? We make it easy for you to start your business with our FNB non-resident gold business accounts. No need for a permit, just a valid passport and you're ready to go. Plus, we offer CIPC company registration to get your business officially recognized. Secure your future today with an FNB non-resident gold business account. Simple, fast, and tailored to your needs. Check out on what FNB non-res account can do. Check out also on our company registration promo. If you need any assistance, please contact on details shown on screen. Tinokushingamidza muchirongwa home away from home zitando Sylvester tafumane kana kuti simbi yebasa. Nhasi uno taona mukana wekuti tipinde muwawa prison kuGweru kwatiri kukurukura nehama dziri muno muSungwa. Takanangana nekuona pavasvika nezvidzidzo zvavo zvavari kupuhwa mukati meprison inei yewawa prison iri muGweru. Handitika panapa ndinogara ndichitaura zvekare kuti chirongwa chine chakasiyana neanother chance, chakasiyanawo zvekare nebehind bars. Isusu hatipinde munyaya tichida kunatsonzwa kuti vakaita sei kuti vabe nekuti inopedzisira kuita kunge training yekudzidzisa vari kumba kuti unodai so unodzenga vanhu so unodai so unopinda so mudzimba uchidai hatipinde hatisvike panyaya iyo inotonzwa mucomment section vanhu vachiedza kuti akose usina kubvunza mubvunzo wakati taida kuziva kuti akazoba sei. Izvozvo hazvisi zvatiri kuita. Chinangwa chechirongwa chinechi kana kuti concept yeprogram ino ndeye zvandataura kuti tiri kupinda nemo muzvidzidzo zvavo zvinozovabatsira kuti kana vabuda muno muprison vagone kuwana mabasa, kana vabuda muno muprison vagone kugamuchirika, kana vabuda muno muprison vagone kutanga mabhizimusi avo. Iye zvinezvi ndawana mukana wekuti nditaure naGundidza Cleopas ane makore 49 okuberekwa. Akapinda muno muprison nenyaya yestock theft achibva apuwa makore anokwana kuita 9. Iye zvinezvi aseva makore anokwana kuita 2. Mhosva iyi yakaparika kuCopper Queen kuGokwe. Nyaya yatinoda kukurukura nezvayo yaari kudzidzira munomu ndeye kuve mufundisi. Not only that, uyo ari kudzidzawo zvekare nyaya yewelding. Regai tichingamidze Cleopas Gundidza tinzwe kuti zvakamira wani zviri sei Cleopas? Makasimba here mukoma Sylvester. Isusu tikakuonai makagerwa zvamakagerwa makaita izvezvi tinoti pamwe magetsi akaenda muchigerwa munozopera. Icho kwadi. Saka kana adzoka mufanira kuzonopedziswa. Icho kwadi. Ndotenda. Asi muda kupedziswa here kana kuti ndiri kukufurira? Ndoda kupedziswa. Muda kupedziswa here? Mupedzisira neclean sheet. Yeah. Saka izvo ndakuti kuti makadiko mufundisi. Tiripo makadiwa. Munhu waMwari. Muranda waMwari. Aiwa tinotenda zvikuru kwazvo. Anzi zvogara zvinotaura kunzi kuguma kwaswedera tiri padhuze zvakadini end times. Tave padhuze. Zviratidzo zvinazotapa end times ndezvipi? Kupandukirana kwemarudzi. Kushayiwa rukudzo kwevana. Ndufu, zvirwere. Nehondo dziri kuitika munyika iyi. Kupandukirana zvakawanda. Muri kuita kudzidzira kuve mufundisi muno mandika. Pfungwa idzi dzekuti mupinde mune zvekudzidza zveufundisi tasataura zvewelding dzakauya sei? Semunhu akazvarwa achinamata. Ndakanzwisisa ndamuona kuti mweya wakaipa wakandibata ndiri panze. Saka ndakuda kuve munhu akaripenda, akatendeuka chaiko. Kuti akacheuka but akatendeuka. Nekutoita sezvandenge ndatendeukira. Mudzidzisi zvinoreva munhu anotungamirira vanhu, anoziva kwaanoenda.
saka titaura nyaya yeudzidzisi tiri kutaura nezvaKristu yakaroverwa pamuchinjikwa kuti ani naani anotenda kwaari agorega kufa ave neupenyu husingaperi. Right. Imi muri kufungidza kuti zvinokubatsirei chii kana muchizenge mabuda musungo? Imi semunhu tisati kubatsira kwazvinoita vanhu kuti vazive nzira yekuenda kudenga yekuteera Kristu, imi zvinokubatsirei chii semunhu, sedungamunhu? Inini chazvinondibatsira zvinotanga kugadzira ukama nemaneighbors angu, in fact nemunhu wese ari panze. Zvinondibatsira futi kuti kuna Mwari ndichazove chii kuna Mwari. Inini sedungamunhu ndinoda kuti kana upenyu hwebhodhi kana huchinge hwapera, ndinoziva kuti kune upenyu huri kuseri, ndo hwandiri kushuvira ihwo. Right. Kucommunity yenyu chinhu chamungati tikakupai mukana wekuti madzokera mucommunity, chinhu chamunoda kutanga kuti community izive, nokuti munovaziva vanhu vamakanga muchigarisana navo kugokwe, handiti? Munovaziva, munovanzwisisa unhu hwavo nemaitiro avo nechi. First assignment yenyu semunhu waMwari adanwa naMwari kuti aite basa ndechii mucommunity yenyu? Inini ndakasanduka, vanofanira kuona kusanduka chaiko chaiko kuchokwadi. Ndandiri mbavha, ichokwadi, asi haye zvino ndasanduka. Ndochinhu chokutanga ichocho. Maiba chii? Mombe idzodzi ndo mhosva yangu. Zvakaitika zvazvanenguva muchizviita? Aiwa, hakwakuri kutotanga. Kwakuri kutotanga? Dzanga dziri ngani? Ndandine 5 counts. 5 counts. 5 counts zvotoreva kuti 5 mombe dzakanga dzabiwa here kana? Aiwa, matanga 5 andakatinha nguva imwe chete. 5? Yeah. Maenda kutenga bhucha? Cleopas, waida kutenga bhucha here ubva watinha? Ende waiti unofamba sei vanhu vasingakuona? Upenyu. Background yangu ndo yandiri kurangarira kuti ndo yakandisvitsa apa. Background. Chii chakashata pabackground yenyu? Ndakasvika pakukura, kusvika pakuve nemhuri ndisina chinobatika kana pokugara. Saka ndaiti ndikabva apa, ndine nzvimbo Gokwe South kwana Jiri ndakagara, ndikatama ndikaenda kugambura, ndikatama ndikaenda Goromonzi, ndikatama ndikaenda kuHurungwe kwandakazosungwa ndave. Saka ndandingori munhu wokungoti apo garei. Saka ndakafungidzira kuti kana ndikangoba mombe dzakawanda ndikadzitengesa, ndakuwana musha nepekutangira. Asi pfungwa yekuti muchabatwa yanambopinda here mamuri? Nodzadza akawanda kai? Ndandakagarwa. Nemweya wakaita? Mweya chero. Inobva kupi kwemweya? Ndinonatso kuti mweya iyi, pane mweya inovhuvhuta muchadenga yaLucifer, inopfeka munhu yotadza kuonesa vision yokuti Mwari anodei, nokuti kana tichirarama toraramira Mwari. Saka Satani anouya kuvhara that vision, otionesa imwe direction inoita kunge ine breakthrough. Apa achitokutenhera zvako muchizarira. Ndobva makazosungwa sei pamakabatirwa kuHurungwa ndizvo? Zvakaitika ndezvokuti dzimwe mombe ndandatengesa, dzimwe dzadziripo. Dzadziri ngani idzi? Dzadziri 11. Dzose dzakarikaviwa. Dzandandatengesawo vakangotorawo ngoro nedud bike yandaifamba nayo, ndobva vadi dzadziri 2, ndobva varikava. Saka ndakazongotongwa nemhosva yekuba. Asi handina dzimwe dziri kuseri kana kuti chitsotsi chandakaita chine dzimwe dzisina kuwanikwa. Apo kairege kutanga? Kwaive kutanga. Wagarwa naLucifer? Sure. Cleopas, panozotaura magistrate paya kuti 9 years. Hongu. Wakanzwa sei?
pa9 ini ndakafara. Serious? Sure. Ndio kutanga. Inini ndakafara. Waifarire? Chandakanyanya kufarira ndechekutongwa kwacho. Kwakanyanya kundirerukira. Ndaifanira kutongwa 45 years. Saka pandakanzi 5 mufaro wakauya. Saka ziri 9 vazazo. Dzadziri 5 counts. 5 counts, all right. Yeah. Each count inoti 9 years. Yeah. Saka times 5 is 45. 45, yeah. All right. Saka ndakazobatwa nyaya dzimwe 4 imwe count yakaraswa ndobva kwasara 4 ndobva dzanzi concurrent. Richireva kuti atiriziva zvinoreva kuti dzimwe 9 years unopika usiku, dzimwe 9 years unopika masikati. Ndo zvinoreva concurrent. All right. Saka izvezvi wapika mangani? 2. All right. Tinotaza nyaya kune nyaya yenhingirikini yevanhu vawakanga vatorera momba. Mashoko ako kune vanhu ivavo ndeyekuti chii? Ndeyekuti makanya here? Mwari wangu wandinonamata ndichitaura ndiri panapa, dei andisikira ruregerero kuvanhu vacho vanzwisisawo kuti ndiri muno ndakavatadzira nekutadza kukuru kwatisingagoni kutaura, dei vandizwira tsitsi. Okay. Yeah. Pakatiome ko mhuri yenyu nekuve kwamakaitako izvezvi musisiri away from the makasiya mudzimai here? Ndine madzimai maviri. Madzimai maviri. Alright. Munonamata chechi? Mugodi Apostolic Church. Inotendera zvayo kuti munhu anogona kuita vakadzi vaviri kana? Alright. Ima mune vaviri. Mune vana vangani? Ndine vana 10. 10 pa49. 10. Yeah. Mukuru ane makore mangani? Ane 23. 23. Komudiki? Ndio guru wapera 2020 vaviri 2023. Wakasara achizvarwa vakazvarwa vose. Umwe anga ane vhiki, umwe anga azvarwa muna January. Namai guru namai nini? Alright. Imbodzidzisa nyaya yebarika rinoitika here zvakanaka vanhu vachinatsogarisana zvakanaka? Yeah, roitika. Rinyi ranga ritori bobo? Rakanaka. No squabbles, no chichi? Yeah, semunhu aenda kuchechi. Madzimai vangu inini vanonzwisisa Mwari, ndo zvaindibatsira. Alright. Okay. Ndambotaura imwe nyaya inenge timbobuda imomo, tichambopinda munyaya yemubedroom. Vamwe vanhu vanotadza mukadzi wani panyaya yepabonda. Ichokwadi. Imi tu munovakwanisa sei? Ndo chikonzero chikuru ndakaroora vaviri. Nokuti simba ndinaro. Taura chinzi? Simba ndinaro. Takawirirana namai. Nokuti ndandonetsawo, ndainyanya kunetsa. Kwavari vahosi? Vahosi. Ndo vakazonditorera mwana wazvanzi yavo. Zviri pamutemo? Zviri pamutemo. Ndikatoripawo ndikabvisa mombe. Nyaya yavo yanga iri yekuti iwo Cleopas aurare? Imwe yanga iri yemusikanzwa. Musikanzwa here? Yokubuda ndoona sekuti ndosaka vakazozvigamuchira. Okay. Senyaya isingangogamuchirikika. Saka vakaona sekuti vakaita vaviri vanogona kundikutsirana ndikadi. Ashuwawo ndakazove munhu kwayo. Zvaofficial veza kugara pamwe vatora futi wavanofarira. Sure. Alright. Vagarisana zvakanaka. Hapana kana problem. Vamwe vanotadza kugarisana mukoma nemunin'ina asi makazvimaneja. Yeah, ndotenda Mwari. Asi totiye zvinezvi maakugutsikana navo vaviri. Hongu. Vatori right. Uchada uchidhiri. Aiwa. Zvondikakufurirai kuti pane kalapsus kutaura kwemunyika kwakara munoti aiwa. Pari zvino Mwari wandinonamata akabvisa zvose. Aiwa tinotenda. Akabvisa aiwa tinotenda. Aiwa iyi good news idzi ndopataida kusvika ipapo tinzwa kuti mava papi nenyaya yekurifoma. Muri kudzidza futi welding muno muno? Hongu. Mapa pastage ipi? Makambenge muchiziva here musati mauya muno? Ndandisingazvizivi. Saka zvamadzidza so far panyaya yewelding ndezvipi zvatingati you are now equipped, given skills? Kuna machaiko kugura kuenzanisa simbi zvichienderana nekuti chii chauri kugadzira kana kuti chii chauri kuda kuita. Okay.
mune tarisiro here kuti ndechipi chichaenda pamberi pechimwe, welding kana kuti pastoral duties? Zvine maringe nemhuri. Welding. Welding. Yeah. Wokuti iraramise mhuri. Yeah. Vana 10 vamwe vazhinji vacho vachiri kuenda kuchikoro handiti? Yeah. Alright. Saka izvezvi zvamuri muno vari kurarama sei? Pakaipa. Pakaipa. Yeah. Pakaipa. Madzimai ndo ari kutomira-mira. Ndo ari kumira-mira. Vanoite chii sekunzwisisa kwamunoita imi pavakasara apa zvinoita kuti vagone kuriritira mhuri musipo? Kutorima. Oho. Alright. Alright. Saka kugokwe kwavo kunorimwa zvakasiyana siyana. Ndezvipi zvimwe zvavanorima zvamu pamusha penyu? Chibage. Chibage. Nenzungu idzodzi. Alright. Yeah. Aiwa, zvakanaka. Zvinayo vana futi vanenge vachigona kubatsira vanoenda kuchikoro. Kwamugondi vana vanoenda kuchikoro here? Vanoenda. Munotendwa zvenyu kuendesa vana kuchikoro? Zvakanyanya. Kuna vamwe vanonamata vasingabvumiri vana kuti vaende kuchikoro, munoti? Vakarasika. Vakarasika nekuti vari kuuraya nyika. Chero upenyu hwavo ivo pachavo. Alright. Pafamily week hapana vakakwanisa kuuya here kubva kukopa kwenu? Hapana. Hapana. Saka makatandara sei muzuva iroro? Vamwe vanhu vane hama dzavo, ima hamuna. Svondo iroro rakapfuura sei? Rehab yakatibatsira. Inotibatsira muno. Alright. Nemitambo yechikaranga kana kuti yechivanhu. Chana traditional. Kuchiridzwa ngoma vachitambawo. Zvakativaradza. Entertainment inenge itoripo. Chero bhora. Munotoita matimu enyu muchitoita manokouts muchidini? Alright. Vachitotipawo zvokuti timu neiyi zvekubheja zvezvo. Vari kutipa. Okay. Saka inonzi ihome away from home zvechiva muri pamba penyu kava? Aiwa, Kenani. Kenani. Alright. Pamunenge muchiita mapastoral duties muchidzidza muri muno newelding, pane here zvamungada kuita appeal tichizwa kuti izvi muchiri muno asi pane zvamuchiri kuita muri muno zvewelding? Pane here zvikwanisiro zvamungati vanhu vane mabhizimusi kunzoko kana kuti ma-well wishers agone kukupai so that kuchikoro chenyu chewelding workshop zviwedzerwe kuita kuti welding yenyu ive muchechetere? Ichokwadi. Ndikakwanisawo kubatsirika newelding machine negenerator. Izvozvo ndinoti Mwari anenge andiitira chacho. Ndingagona kuti pandobuda nekuti hakazi kare. Hakazi kare. Time inofamba. Time inofamba. Alright. Imimi semunhu waMwari tichida kupedza ningirikini pane alright, ngatitange nekupedza nenyaya yeappeal yekuti kune vana vachiri kuenda kuchikoro. Panodiwa zvikwanisiro. Mungaite appeal here kune vanhu vangakwanisa kukubatsirai kune vana vari kupinda chikoro through rehab officers iye pano paWawa prison? Ndinove nechikumbiro chikuru. Ndo pakadzika pemwoyo wangu ndiri muno. First nekuti nesoko raMwari rinondidzora. Asi ipapo ndinorangarira kuti muchidimbu chemakore 6 ndakasiyirwa nejere. Ndiye ndauraya zvakawanda pavana vangu. Okay. Vamwe vanenge vatopedza chikoro. Saka vana vangu vanenge ndanichikumbira kuti kana pano vanobatsira vabatsirewo mhuri yangu. Nekuendesa kuchikoro ingava school fees ndotonoziva kuti hapana chiripo. Vana vangu havasi kutoenda chikoro ndotozviziva. Pokugara chaipo. Kana pano vanokwanisawo kubatsira zvekuti anomushedza kuti uya kuno achimupidza chikoro. Zvakadaro. Nokuti pari zvino izvi handitozivi. Mafoni acho havana. Alright. Hapana communication. Kuti vana zvakamira sei handizivi. Handisati ndambowanawo visitor racho handina. Ndotoziva kuti ndogona kusatoriwana. Aiwa, munoriwana neSly Media TV. Toda kubhejerana ipapo. Toda kuti muite appeal kune hama dzenyu dzakatekeshera pasi rose nedziri kugokwe nevamwe makafunda navo kuti vauye vazokuvhisitai. Ndo mukana wacho uri pa iye zvinezvi. Taurirai kumavhista makatarisa kamera iyi. Ndinokumbira, ndine chikumbiro chikuru kuhama dzose munyika yose yeZimbabwe
kuti uyaiwo muzondiona chitaurawo zviri pakadzika pamwoyo wangu ndisununguke, zvine maringe nemhuri yangu. Mhuri yangu haina muchengeti akaita sababa, vana mai varipo zvavo naMwari aripo, asi ndanishuvirawo kuti batsiraiwo mhuri yangu. Ndoda kuti mhuri yangu inde kuchikoro iwanewo zvokupfeka, kunyange zvokudya nepokugara chaipo. Ndo zvandandishuvirawo. Aiwa, tinotenda ndiye Clopas Gundidza, makore 49 okuberekwa akapinda nestock theft, but he is now a repented person. He received Jesus Christ as his savior. He was also a Christian. Asanotaura kuti aiwa mweya wakaipa wakandibvakachirawo ndichibva ndatora matanga emombe 5 ndichida kunotengesa kuti ndigone kuvakira mhuri yangu pekugara nokuti vave neupenyu hwakanaka. Ari muno ari kudzidzawo kuve mufundisi wezvekare, vari kudzidzawo welding, zvikwanisiro zviri kudiwa vachiri muno uye nekuzenge vabuda. Tinotora mukana wokukutendai nekuteerera panhaurwa yandaita naCleopas Gundidza. Tiri pano paHwawa Medium Prison, tiri kuno kuGweru. Inini zita ndinonzi Sylvester Tapfumani, chirongwa chinonzi Home Away from Home. Tarumbidzwa Rutanya ndiye ari pakamera mazvita.